Ministry of Heaven Voice. Hama tomugamukirai pa ino ministry. I greet you all brethren in this ministry. Mharidzo nasi tichaipiwa ndi Pastor Erben. We will receive the preaching for today by Pastor Eben. Rugare rashe ngaruwe pakati pedu. Peace of Lord be among us. Hallelujah. Toda mukwadzisai mose I greet you all, muri kutinzwa, my brethren, muri kutiona. who read, who understand. Izwai kukwadziswa muzita ra Jesu Kristu. We greet you in the name of Jesus. Toda mukwadzisai wa apostoli vakatanga We also greet the apostle who begins nevhangeri iri ini anisati ndatanga. with this gospel before me. Vanambiya vakabarwa ini anisati ndabarwa, izwai kukwadziswa. Grandmothers born before me, be greeted. Asi ndinokumbira kwamuri titendedze Jesu ataure shoko. I ask you to allow Jesus to speak the word. Tine nyaya yedu yeshoko ranhasi, We have any issue today, zororo. it's about rest. Toda kumbotaura nepamusoro pezororo. We want to speak about rest. Isu takapiwa zororo. We have given the rest. Nezuro tanga tiri mwana vakarashika, Yesterday we were lost, tadzokera muimba ya Baba. but we are back in the house of Lord. Kune vatendi vanokanganwa kuti akapiwa zororo. They are believers who forget that they have been given their rest. Vanoda kugara munhamo, They want to suffer, asi nhamo aina kunaka pamunhu. but to suffer is not good for a person. Saka uchiona mwiri wako ichichema, That's why you see your body crying. misodzi inobuda kana dambudziko rasvika. Your tears come out when the difficult comes. Pane mufaro, Where happiness, nyangwe kuti misodzi budabu aubudi. your tears cannot come out. Hallelujah. Tisati tapinda mumagwaro, Before I preach the word, tine chimwe chirungano chichatibatsira isu, I have a small parable which will help us. chichatibatsira isu kuti tinase kunzwa ishoko ivhangeri ranhasi. It will help us to understand better the word of today. Chiringano chinoti, This parable says, kwakange kune mumwe musharuka. there was a boy. Musharuka uyu wanga ari parwendo, This boy thought to travel, waibuda muchiguta rechimoyo echienda kuguta reBeira. traveling from Shimoyo to Beira. Iye anga nemotokari yake. He has his car. Paifamba parwendo, When was traveling, vakasangana neumwe mukomana. he met a boy. Mukomana uyu wanga parwendo rumwero, That boy was at the same journey, echifamba netsoka, but traveling by his foot, ane mutoro pamusoro. with a luggage on his head. Musharuka uyu wakanzwa tsitsi, That man felt mercy, vakamira nemotikari yake, stopped his car, vakataura nemufana and spoke to the guy. kuti chikwira mumotikari kuti ubatsirikane, Get into the car to help yourself, kuti uzorore pakuremerwa kwako. to rest your luggage. Mukomana vakatenda, And the boy accepted. vakakwira He get into kumashure. on back of the pickup. Mukomana uyu paakakwira mumotikari, That man, that boy, when he get into the car, haana kutura mutoro wake, he didn't put down his luggage, asi iye akakwira nemutoro kumusoro. but he carried on with his luggage on head. Akambofamba, They drove. musharuka ndokutarisa kumashure, When the man looked back, akandoona mufana akandotwara mutoro, he saw the boy with his luggage on head, ndokushamisika nazvo. and he was surprised. Ndokubvunzisa kumufana, He asked the boy,
ngekwa uturi mutoro wako. Why don't you put down the luggage? Ngekuti ndakupakidza munhu kuti uzorore pakuremerwa kwako. I gave you a right for you to rest. Mufana ndokupindura kwaari. And the boy replied, kuti ndikasiya pasi kana mungoro muno, if I put down my luggage down here, ndichazokanganwa munhu kana ndodzika. I will forget it when I drop down. Saka ndiri kuramba ndiri nawo pamusoro kuti ndisazokangana. That's why I'm carrying my luggage. Musharuka akazviona zvakadaro zviri nani kuti adzike. And the man saw that it was better to drop the guy. Ngekuti munhu akadaro aadi zororo. Because that kind of person, he doesn't need to rest. Mukomana vakadzika. And the boy, wakaruza zororo. he lost the rest. Chirungano chidiki chatiri kumupai hama dzadiwa. This small parable what we are giving to you brothers, chinotaura kuti uyu musharuka ndi Jesu Kristu. It means that man is Jesus Christ. Mukomana uyu tisi watendi. And the boy stands for the believers. Mutoro vairamba kutura mufana uyu. The luggage that the boy was carrying, ndezvivi zvatinazvo isu. it's our sins. Takadaidzwa na Jesu Kristu. We have been called with Jesus kuti uya Christ. muture kunoku. Come and drop this. Ngokuti zvinorema mumunhu. Because it's heavier for a person. Asi tinoreva pakati pedu isu. But between us, kune vanhu anoramba kutura mutoro. there are people who refuse to drop the luggage. Jesu anodaidza nyika yose. Jesus called the whole world. Kuti uyai kwandiri. Come to me. Mutware zhoko rangu. And carry my word. Anodaidza nyika yose. He called the whole world. Kuti ature mutoro unorema. To drop that luggage heavier. Ngekuti mutoro ake auremi. Because his luggage is not heavier. It's light. Nezuro tanga tiri mwana vakarashika. Yesterday we were lost children. Ngekuti takamboedza zvese kunyika. Because we have tried everything in the world. Zvakaramba. And it doesn't work. Takambotraya zvimwe. And we tried other things. Takambotora zvinhu zvinorema kuti tite mabusiness. We took heaviest things to make our business. Asi zvauya kuzotiremesa pamuzi pedu. But it brings difficulty in our house. Kana wabuda kunze keimba, when you come outside the house, mwiri wako unoreruka. Your body it feel light. Kana wodzokera kumba, when you get back home, unoti ndiri kudzokerei kumusha. You ask why I'm going back home. Ngekuti kune zvinhu zvinorema. Because they are heavier things. Hama Jesu beloved Jesus akakudaidza kuti uture. He called you to drop those things. Ngei kwa uturi. Why you don't let it away? Uri muimba ya Mwari. You are in the house of Lord. Uri kundoita zvinhu zvisina maturo. You are doing bad things. Hama brother, uri kuita fake. You are not doing good. Wakuita fake. You are not doing good things. Ndifunge kuti auri kuwa mwana vakanaka. You are not being a good person, good child. Muimba ya Mwari. In the house of God. Mwari ndinoziva kuti anokuregeredza izvi bit by bit. I know that God will forgive you bit by bit. Hallelujah. Ama atisati taenda mberi. Brethren, before we go forward, atisati taura zvakawanda. Before we speak many things, tine shoko raMwari. We have the word of God. Bhuku raMateu. In the book of Matthew. Chapter 11. Matthew 11. Verse 28 swika pa 30. Verse 28 to 30. Iyo inotaura tinokumbira vaerengi. It says, I will ask the reader kuti ateerenge to read for us. 28.
Uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa, uye ndichakupai zororo. 29. Takurai joko rangu mudzidze kwandiri, nokuti ndiri munyoro, uye ndine moyo unozvininipisa, uye muchawana zororo remweya yenyu. 30. Nekuti joko rangu hariremi, uye mutoro wangu wakareruka. Iri ndiro soko raMwari. 28. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. 29. Take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. 30. For my work is easy, and my burden is light. This is the reading of the word of God. Hallelujah. Ama tinoziwa kuti muromo wangu unokakama. I know that I can speak very well, Asi shoko la Mwari but the word of God, inojekesera izvi zvose. it brings clear everything. Tinoziwa iwe wakauya I know you come kuna Jesu You come to Jesus. You came to Jesus kuti ndauya. and you said, I am here. Wakapupura nemuromo wako You spoke with your mouth ngekuti Jesu akudainza kuti uye uzoture mutoro wako. because Jesus called you to help with your luggage. Mashipakati pedu pane vanhu vari kuramba kutura. But between us, among us, there is brothers who are refusing to put down. Kune zvinhu zvaakasunga muchihunu, There are things binding their waists. kune zvinhu zvaakasungwa mukati memusha There are things that binding their house. echiti itambo, And they said it's rope, asi imwe yetsvina. but it's Imwe yetsvina. it's a bad spirit. Hallelujah. Ama Brethren, katirege izvozvo, leave that. kasatsverudze Mwari, Leave that. ngekuti kana vauya kuna Mwari, Because when you come to Jesus, iye akudainza kuti uture, He called you to leave that. iye anotanga kudzidzisa kuti uchararama sei naye. He teaches you how would you live with Him. Saka echiti iwa chiedza chenyika, That's why He said, be the light of the world. kuti kana vamwe asati auya kwaari, When others, akutarise iwe sei Jesu Kristu, for others to look to you as Jesus Christ, akutarise iwe sei Mweya Mutsvene, to look to you as the Holy Ghost, akutarise iwe sei Mwari, to see you as God, ngekuti Mwari anogara anewe. because God is with you always. Hallelujah. Amen. Azviti kuti uye kuna Mwari You can't come to God usina kutura mutoro. before you lift your luggage. Ukadaro If you do that, unowa pasi, you will fall down. ukadaro If you do that, unokuwara. you will fall down. Sei musharuka we vakadzikisa munhu waibatsira. As that man, he dropped that boy that who he was helping. Hallelujah. Ama Brethren, katirege chifekifeki, leave those fake things. katirege chifekifeki, Leave fake things. ngekuti nerimwe zuva Because one day, ndakasangana nemwe murume I met a man. vakandiudza kuti pakati pedu pane vanhu vakadaro. He told me that among us there is people like Ini that. handina kutendera, And I refused that. ndekuti iwe vakadainzwa naMwari, Because you were called by God. wakakonfesa You confessed. kuti ndinotuka madhimoni muzita raJesu. I rebuked the devil in the name of Jesus. Haye murume akati, mechida kumuona ndinomuratidza.
And the man replied, if you want to see, I will show you the man. Ini ndakamubvunza kuti tiratidze tiende kuwaona pakati pedu. I told him, show me, I want to see them among us. Akati vamwe ndiwo akasungira zvinhu muchiuno. And he said, others are those who had bound things on their Ndakati waist. handigoni kuzviona ngekuti madziso angu azvioni zviri mukati. I said, I can't see because my eyes are not able to see things inside. Vakati vamwe vanouya kwatiri isu. He said, others comes to us. Anotenga rezi ravo. They buy their razors, Anouya. they come, Isu tinotanga kunyora mwaari. and we write on them. Titanga kubhabhatidza muzita remadhimoni. We baptize them in the demon's name. Tinocheka kawiri. We cut them twice. Sei chinyoro chevaroma. As Roman, Tichiti tiri mwari wechipiri. saying that we are second God. Tinotanga tacheka kumusana. We cut on their back first, Kaviri. twice, Tichiti mwari wechipiri. saying second God. Tichiti wafuratira mwari wako. And we say you have denied your God. Tichiti tarisa kuno. Look to us. Tocheka pamoyo. And we cut on their hearts. Kaviri tichiti mwoyo wako wakaora. And we said your heart is decayed. Tichiti simudza musoro. Lift up your head. Tocheka kawiri. And we cut twice. Tichiti musoro wako haudhonzi. Your head doesn't work properly. Hallelujah. Amen. Takaona zveshuwa. We saw truly Kune vanhu vasingadhonzi pakati pedu. there are people that which doesn't work properly in among us. Akauya kune musharuka. They came to that man Haana kutura mutoro. and he didn't put down his luggage. Nezuro aichema Yesterday he was crying, kuti naye ndaionekwa panhamo dzangu. if someone helps me. Wawanikwa haadi kutora mutoro. There is someone to help and he doesn't want to leave his luggage. Uri munhu unonetsa. You are a difficult person. Hallelujah. Musoro wako udhonzi. Your head doesn't work properly. Chitura mutoro wako. Drop that luggage Uone zvimwe zvitsva. to see new things. Saka zvechiti tendeuka. Now we say to convert. Kutendeuka ichiko hama. What means to convert? Kutendeuka. To convert Zviri kutaura kuti kana wakatarisa ini pafesi. means if you are looking at me, Iwe wakupa gotsi. then you turn back. Kana ndapa gotsi. When you turn back, Handisiri kuona zviri mashure mangu. I can't see what is behind me. Kushure kwangu uku Behind me, kune madhimoni. there are demons. Kushure kwangu uku Behind me, kune zvivi zvakawanda zvakasiyana. There are so many sins different. Ndakuona zvinhu zvitsva. I see new things. Ndizvo zvinoda Jesu Kristu. That's once Jesus Christ. Saka ichiti turai mutoro. That's why I said, drop your Mutoro luggage. wapedza kutura After you drop your luggage, ndiwo wafuratira. at that moment you turn back. Ngeko unozotarisazve kumashure. Why you look back again? Ushakuwara hama yangu. You will fall, my brother. Mwari haazvidi. God doesn't want that. Ndinokuudza masikati ano I'm telling you this afternoon kuti Mwari haazvidi. that God doesn't want. Wanga uri mwana vakarashika, You were lost baba akakutambira zvakanaka. and your father have received you back. Hama dzose dzechechi dzakapururudza, All the brothers celebrated. akakutambira, They received you. akaruwa michato. They had made marriage. Hallelujah. Amen. Sezvamunoranga munhu ari nyuwani akauya As you see, a new believer, ndiyo unowaniswa rudo rakanaka. that person find good love. Hazvidikani kuzwa rudo rakadaro kuti mangwana tuzosuwa. We don't want to hear about that love and to other day to hear things different. Saka batisisa rudo iro Hold that love ngekuti Mwari rudo. because God is love. Hallelujah. Vadikani, Beloved, kana tature mitoro yedu
when we have dropped our luggage kuna Jesu Kristo, in Jesus Christ, tinofanira kuwa chiedza chake. we need to be his light. Tinofanira kuteerera mirayiro yake. We need to follow his commandment. Tinofanira kuteerera zvaanoda Mwari, We need to obey what he wants, God, kuti nyasha dzake dziwandiswe kwatiri. for his mercy to come upon us. Hallelujah. Amen. Kodzero yekuraswa ndiri mwana womambo, ndakatengwa neropa rase, handina kodzero. Kodzero yekuraswa ndiri mwana womambo, ndakatengwa neropa